Misheki ngauya hapo. Misheki iyo nyaya utawa. Hanzi uruzvita sabhuku yo munyika mamuparutsa iwo sabhuku. Pamusoro Changamire. Yes. Inini. Zvese zvinotaurwa ndibvumirana nazvo. Okay. Kwandiri Changamire. Hausi sabhuku. Handisiri sabhuku. Right. Tasikana. Justify it izwe matimi muti auti zviti sabhuku yasi sabhuku. Titaure kuti akumira ari sabhuku papi. Na Tokonyani futi. Tokonyani. Azuri sabhuku futi. Zvirondishamisa Changamire yone ndrozi ndiri sabhuku. Ino sabhuku wacho ndozivi. Ndakatopatika kuona polisi akuya kwamama. Mpurisa wa sabhuku. Wow. Murina wa munogona kuzviita masabu sabhuku wacho uripi sabhuku awo ndamuntu ndiani mudhara anepo ane tsvimbo akunetseka kufamba aiwa siya yakadaro right it's okay siya yakadaro right izwai bambo hazvirambidzwi kuti muite sabhuku asi pane procedure inofanira kudii kuteera handiti murume ari apo handiti nenyaya yeage handiti nenyaya yeage handiti he is no longer physically fit kuti amire pamberi pe1 achimhanya achitaizva saka anotuma asi mutemo manje unomubvumira kuti achuze munhu anonzi proxy andizvo munhu anenge achimumhanyira apo neapo waanotuma kuti amuitire basa munhu iyeye obva apiwa chinonzi power of attorney muri kunzwa a proxy handiti obva apiwa power of attorney handiti kana apiwa power of attorney akupiwa simba rekuti anongoita zvinoitwa nani akubvizwa kungoita zvinoitwa nani nasabhuku handizvo ende munhu haabvi pausabhuku nekuti akarara pabonde arurwara kana kuti achembera kana kuti haachaoni kana kuti haachazwi munonzwa bambo munhu anobva pasabhuku nekufa nyangwe ari pabonde akarara hamuisi umwe sabhuku hakuna zuva rinodoka rimwe rinobuda rimwe risati radoka mazwa bambo zvino maakumhanya bambo haasati afamba bambo uripo munokwanisa wamutangira uripo siya aripo ibasa rake ndiye sabhuku iyeyo anokutumai kwamadzoka muuye mupe feedback ndiye sabhuku asi chaari kupai anongokunyorerai munopiwa tsamba inoenda kuofisi kwa DDC uko yonyorwa kuzi baba awa because of this and that wati bambo awa waite proxy ndio wanomirira kana asiri asiripo zvova zvazikana handizvo izvo zvizi mungoriwo munin'ina wasabhuku asi hamusi sabhuku ba uyo mupurisa wasabhuku haasi sabhuku ba you are taking advantage yekuti bambo awadini wakura maakutodya mutete yake yacho mupei mupei mutete yake ndosaka mizona masabhuku achisiya wakadzi wavo kuita vachikutongai ndiyo reason waibura munhu aizoprefer kuti zviri nane kuti mukadzi wangu nditomuti chimboita sabhuku tonga iwewe asi wanin'ina namukoma waripo ndiyo nyaya iyi maakutodya imi kuita mabhachi manyowani iye asina bhachi muchitora mutete wake kutotsukira imi muzora bhasirini iye aishaya bhasirini ekuzora muchitora mutete yake maakouya imi manje izwai bambo chinonzi uri zviri sabhuku handi kuti rutauro ndiri sabhuku ndi sabhuku zviito zvako zvauri kuita uri kuita zviito zvasabhuku zvisiri zvemupurisa wasabhuku basa remupurisa wasabhuku kundotumwa netsamba nekosunga munhu nekuti ndiwodzoka saka mari uri kuzopiwa ngeenyi
inasupiwa mara Aiyo mdala. Akazvabepi. Itai mushe. Itai vanhu kwawo. Itai basa renyu uyo isabhuku richi uri apo. Inini popo changamire kana kuti takambopiwa sendi remunhu. Kushamisa fa. Alright, Mirai. Chazoita pamusoro changamira. Chazoita kuti muzvare wazouye nenyaya kunoko. Musi wa13 October 2023 sabhuku wakatouya kumba wachitaura kuti ndinokumbira kuti muzvare musarudze vamwe vanhu kufemiri kana kusarudza vamwe vanhu kuti kana tikunganidza vanhu vefemiri yedu nekuti ino sabhuku handichadiba nechikonzero chokuti vanhu vakunditadzisa kuita basa rangu ndo zvakazoita kuti muzvare wachitega ndichikwire nenyaya iyi ndibatsirikane namama. Andika maizwa. Section 48. Muri kutadzisa sabhuku kuita basa rani? Wakaenda. Right. Ndiyo kana mamusikazivi bambo chokwadi chabudai. Ura mudiri akawe. Right, yatopera. Chitogara pasi bambo endai muite basa ziva basa renyu. Mukasaita basa munobvisa. Siyana ini zvasabhuku. Sabhuku ari kwasa kubvisai, akwanisa kusiyai muri baba.